ndichikutambirai zvekare pano paHattirari 263 pano pachinge chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nyaya ndayo nezveyo muzuva ranhasi inyaya yemurume uyu anonzi iye Kaulani Ndlovu. Nyaya iyi yakaitika iko kuGwanda pakati perodhi inonzi Monifi neBina Mine. Pakati perodhi iyoyo ndinokumbura kuti tizotaura tofunga mucomment section. Kana wanga uchiri munyowani iri first time yako yekutibata, chandinokumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell kuitira kuti iwewe usasarire pama-updates ari ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Hama yangu ndinokumbira support yenyu kunyanya. Nyaya ndayo nezveyo muzuva ranhasi inyaya iyo yemurume anonzi Kaulani Ndlovu angane 32 years. Nyaya iri kunzi yakamira so, Kaulani Ndlovu ari kunzi iye akabuda mumba akagwinya achinatsofamba zvakanaka, but paakabuda mumba umu hapana munhu wakabuda naye, akati ari kudzoka. Zvisinei murume uyu akazonhongwa akafa ari pakati pedusty road. Murume uyu ari kunzi iye aive nemavanga mumaoko ekubayiwa nebanga. Zvichireva kuti murume uyu akafa atambura, akafa ashungurudzwa, akafa achipondwa. Nokumbura kuti zvanofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Macases atirosangana nawo muno muna 2024 inyaya dzekupondwa kwevanhu, inyaya dzekurayiwa kwevanhu. Nanhasi mapurisa haasati ave neruzivo rwekuti murume uyu chingave chii chakamuuraya, angave ani akamuponda. Hapana ari kuziva, but chiri kungobuda ndechekuti murume uyu ane mavanga mumaoko ekubayiwa nebanga. Ndinokumbura kuti tizotaura zvatinofunga mucomment section after this video nekuisa likes but this video rifambe kuhama neshamwari. Ndinokumbura kuti zvatofunga kuti mweya ipi yapinda vanhu muna 2024 chingave chii. Tokumbura kuti zvatofunga mucomment section ronoperera dambudziko.